Ndinoitwa Blessing Yambugo, the program specialist United Nations Population Fund. United Nations Population Fund basa redu huru nderekusapota zvirongwa, kutsigira zvirongwa zvehurumende. Chirongwa chatanga chinacho pano ndechekuderedza teenage pregnancy, kubatira mimba kwevana vasati vabva zera. Takatanga tichisapota maministry mashanu: Ministry of Primary and Secondary Education, Ministry of Public Service, Labour and Social Welfare, Ministry of Youth, Ministry of Health, pamwe chete neMinistry of Women Affairs, Community, Small Medium Enterprise, kuti tione kuti pamwe chete tingaderedza dambudziko reteenage pregnancy kusvika papi. Kurudzirwa izvi zvimwe zvinosanganisira mabasa achaitwa munharaunda dzinogara vanhu, macommunities, zvimwe zvichaitwa muzvikoro munoswera vana, zvimwe muzvipatara munowanikwa maservices nevana, nedzimwe nzvimbo zvakasiyana siyana dzinoita kuti vana vanoswera vawaniswe information yakakura. Tiri kutarisira kuti nenguva inotevera tichange taakukwanisa senyika kuderedza chirongwa, kuderedza dambudziko reteenage pregnancy rinenge riri kukanganisa vana kuti vasava neramangwana rakanaka, riri kukanganisa vana kuti vasava nebudiriro nepunduso mukati muupenyu, nekuti mwana kana aitiswa pamwiri ramangwana rake rakanganisika akubuda muchikoro, pamwe paya akubatira utachiwana nezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana zvinokonzeresa kunyange rufu, zvinokonzeresa urema, zvinokonzeresa kuti ramangwana rake risafambe zvakanaka. Alright, chekutanga chabuda mutsvakurudzo yakaitwa yaTruth National Assessment on Adolescent Pregnancy. Vari kuratidza kuti chikamu 25% chevanhu vari kufa vachisununguka kana kuti vabva kusununguka, tinoti maternal deaths, chiri kuitika pavana vasati vabva zera. 25% chiri kuitika pavana vasati vabva zera. Saka matambudziko ari kuwanika ndekuti ruzivo panyaya dzekuzvidzivirira kubva pakubatira pamuviri mune dzimwe nzvimbo rushoma, kunyanya kunzvimbo dziya dzakati sarirei. Zvimwe zviri kuitika inyaya dzekuti kudzimba dzinobva vana hakuna kunatsosimukira, saka pavanoona vaya vanokwanisa kuvapa madhora 2 kana 3 vari kubva vapesvedzerwa kuti vapinde mukuita zvinhu zvisakafanira vasati vabva zera, zvokonzeresa zvakare kuti vabatire mimba. Asi pane dzimwe mimba dziri kuitika pavana vari paage group dzimwe chete, dziri kutanganisira misikanzwa inenge ichiita vana muzvikoro, maexperiments avanogona kuita. Vamwe vari kutorawo zvinodhaka, drug and substance abuse, imwe nyaya iri kukonzeresa kuti vana kana vabatwa nezvinodhakwa, pfungwa nemafungiro hazvonatsi kufambidzana zvakanaka, kusanganisira pamwe paya vakubatwa chibharo vakadhakwa, vamwe vakuenda pabonde vakadhakwa kuburikidza nedrug and substance abuse. Saka ndo zvimwe zvakuwanikwa musarudzo sezviri kukonzeresa dambudziko reteenage pregnancy. Saka tichienda mberi pamwe chete takunogara workshop yatanga tina patsanangudzwa kana pataurwa zvimwe zvezvinhu zvichangotarisirwa kuti zvinge zvichitsigirwa kuenda mberi, zvinosanganisira yatinoti life skills, sexuality, HIV and AIDS education, inodzidzisa vana kuti vangazvichengetedza sei kubva kudambudziko rekubatira pamuviri. Inodzidzisa vana zvakare kuti vanodzivirira sei drug and substance use inozokonzeresa kuti vange vakabatwa nezvinodhakwa vazoite pamuviri. Saka pane zvirongwa zvabuda kumasectors ehealth, social welfare, gender, education neyouth, zvichida kuenda kunoti tichizvigadzirise titange kuronga urongwa hwekuderedza dambudziko reteenage pregnancy. Takatarisa muzvikoro, takatarisa munharaunda dzinogara vana, takatarisa muzvipatara, takatarisa mupi nemupi munogona kuswera kana kutambira vechidiki. So zvinhu zvandiri kuona zvekusangana nevechidiki zvekuzoita kuti vapedzesere vava kubata pamuviri vachiri vadiki inyaya yekuti, chekutanga, kutambura yatinoti muchirungu poverty. Chechipiri, nyaya dzemadrugs ndidzo dzimwe dziri kuita kuti vana vange vachinge vagupinda mune zvinhu zvisiri zvezera ravo. Saka chandiri kungotaura kune vechidiki ndechekuti ngavazive zvinhu zvinovabatsira mukati muupenyu hwavo, ngavazive zvinhu zvinovabatsira, ngavazive zvinhu zvakavanakira nezvakavashatira, kuitira kuti kumberi vasazonge vakunetsa vanhu, kuti vanenge vazoita nhumbu vasazonge vakublama vamwe vanhu nenyaya yezvinhu zvavanenge vaita ivo. Saka chimwe chinhu chandinoona kuti chinogona kubatsira ndechekuti vabereki vange vachiziva zviri kuitwa nevana vavo, vange vaine neyatinoti iyo interaction nevana vavo, vange vachikwanisa kuwana nguva yavanotaurawo nevana vavo, because mukati tachinzwa kuti manhamba acho pari kunzi pane vana 100 out of 1000 vana vanenge vachionekwa vari pamuviri, vana more than 100 out of vana 1000. Saka tichitarisa kudaro inhamba yakakurisa zvokuti, saka tiri kungokurudzira vana kuti vasiyane nezvekuita zvinhu zvisati zvave zvezera ravo.
Ini ndinoitwa Gamuchirai Muzvondiwa, mutungamiriri wedare reparamende revechidiki. Tauyawo nhasi tiri vechidiki tichiona kuti tingaderedze sei kumitiswa kwevana vadiki vachiri kuenda kuchikoro. Taona zvakanyanyisa kukosha kuti isu sevechidiki titsvage nzira dzekuti tikwanise kuderedza zvikonzero zviri kukonzera kuti vana vamitiswe vari vechidiki. Taonawo zvakare kuti vamwe vana vanomitiswa hunge vachida, asi vamwe kunenge kuri kumanikidzwa. Tichitarisawo nyaya yayeukai, musikana akafa mushure mekunge azvara mapatya. Tanzwa kudzimbikana kwazvo sevechidiki, tichiona kuti vamwe vechikuru havasi kukwanisa kunomhan'ara kumapurisa, kubatwa chibharo kunenge kwaita vana, kana kupinda muwanano vachiri vadiki. Taona zvakakoshesa kuti vabereki vakwanise vachinorepotawo kumapurisa kana mwana achinge abatwa chibharo kana kuti achinge amitiswa ari mudiki, kuti vawanikewo vachipihwawo counseling kune vanhu vakadzidza mune kukansela vanhu.